pamusoro yevadada baba ndakanetsana nemurume ndakakwirira murume wedada ari kundishungurudza mushure mekunge inini ndine takshop yangu kugomo kulexu saka ndokwandoshandira ndinenge ndichitengesa zvinhu ndichiita sechishanda ndiriko. Saka murume uyu akauya nechidura chake ndisipo ndiri kumega save. Saka ndakasvika chidura ichi chakaiswa pacomplex pangu vakachivhara netsanga. Ndichibva kumega save ndichisvika ndichiburutsa zvinhu ndakasvika chinhu chiri panzvimbo pangu. Ndokuuya vataura neni zvikanzi kulezi ndauyawo nechinhu changu ichi. Chinhu chavo chivanga wabva nacho kumusoro kwavaishanda chabiwa zvese chasara chidura chete. Ndikukumbirawo kuhwandisa chinhu changu ichi. Ndobva ndamuti iwewe wabva nacho uku kubva waya nacho panapa mauya nacho masikati muri kuchitizisa kuti chiri kubiwa. Inini panapa ndinogara ndega murume wangu akurwara ndofunga chinhu chenyu ichi pamauya nacho chero vanhu vari kuchiba vari kuchiona. Saka imimi zvomoita kana muchida kuchiisa chinhu chenyu panapa murara hozi ndine takshop nechigazeru chinojira vanhu chiisai murara imomo muchirindira chinhu chani chenyu. Inini ndinoenda kumba kwangu musi weFriday, Saturday, Sunday murume wangu airwara achigara kuno kwachakonda. Imi murarira chinhu chenyu vakomana because Saturday, Sunday nesipo vakomana ava vakabva vaisa chinhu chavo zveshuwa vaisa chinhu chavo. Inini Saturday, Sunday ndandiri kumba kuno ndichidzoka kubasa chinhu chaicho chakabva chabiwa Monday mukomana yakabva auya zvikanzi Gulezi chinhu chaicho chatakaisa apa chakabiwa. Ndakamubvunza mubvunzo wekuti nzvenga iwe pawakauya nechinhu chako ndakati uite sei rarirai chinhu chenyu kozi inini ndichienda kunoona murume wangu haasi kunzwa muchikumba. Zvikanzi Gule tatiri kubasa ndikati honai chabiwa kozi inini ndasingakuchengetere chinhu chenyu makakumbira chinhu chenyu chabiwa mapatsi ese mukauya nacho ndisipo mukandikumbira kuti vainzvengesa chinhu chavo. Zvikanzi Gulezi chabiwa anga ane hasha. Ndikati manje huona zvawaita inini ndinogara pano ndega murume wangu akurwara iwe wakasiya chinhu chako panapa. Ndikati chirarirai chinhu chenyu hamuna kuchirarira. Sanya iri papa mai nyaya iripo ndeyekuti mambo murume wangu akabva ashaya kudaro murume uyu akabva aburitsa mashoko ekuti inini ndinotengesa ndichikweretesa vanhu. Saka vanhu vaiva ndadzokera ndaita nyaradzi yemurume anga ane chikwereti changu $4. Ndobva ndaenda mukati kunotora mari dzangu. Ndobva ndamuti nzvenga ndiri kudawo kamari yangu. Akatanga kunditukirira zvikanzi mbwai munhu musatanyoko muri kundibvunza $4 imimi makaita kuti chinhu changu mube nemurume wenyu. Murume wenyu kufa kwaakaita ndakatofamba kun'anga ndikanzwa kuti murume wenyu ndiye akaba chinhu changu muri tu nemurume wenyu ndii ndakauraya murume wako. Kana iwewe ndogona kukuuraya kana kukuendesa kupolisi ndokunyudza ndekuti ndakarwadzwa kubiwa kwakaita chinhu changu. Ndofunga ndakashungurudzika mambo ndakachema ndakazobatwa naforomani zvikanzi Gulezi siyanai naye munhu anga ari kuwaya kuseri kwewaya zvokuti dai anga asiri kuseri kwewaya pamwe aida kutondirova bhozi aitukirira. Vanhu vese vakamira varidzi vemaini vanga varipo achindituka. Ndikataiwa zvakanaka iwe tikutotsvagawo munhu akauraya chi murume wangu sokuti murume wangu akafa asina tsarukano. Saka iwe zvawataura kuti iwe wakafambira nyaya yechinhu chako ukanzwa kuti inini nemurume wangu ndini ndakatengesa chinhu chako zvakanaka. Mambo ndakasumuka ndikauya kunokumba neshungu ndakashedza amwene vangu ana bamukuru vangu baba vangu namai vangu sokuti ini ndakanzi ndichafawo zvaakaita murume wangu. Ndokugara pasi nevabereki vangu vakati nyaya haisi yekutamba nayo iwe mangwana uchamuka wakafa handitokwira dare. Ndokukwira kwandakaita kwandakaita dare. Isu da kuziva n'anga yaakafamba kuti murume wangu afe. Ndazvinza changa mimi. Ngata side track. Zvaanoziva kuti zvaanopokana nazvo. Matsanangurira kuti mai guru asiriwo. Mai guru vari kuti chinjurudze nyaya kuti zvitenge zvoomera inini zvitange zvonakira.
inini waona dzedzana nedare kuti mudziyo wangu wasara kuhotpen kwawanga uri ndakumbira kuti utaure kubva matakurira wakaita chinhu chinda pamba pavo sa mudziyo wangu wasara kuhotpen kwawanga tangira pokuti iwe uchibva kugomo chisvika nechinhu pamba pavo mai zvawakataura okay ndakahaya mota vachibva vandichaja $15 kudzoka kubvisa mudziyo wangu kudondo kwanga uri ndibva ndasvika pamba patakshop pamaiguru ava mota yakamira parod ndakabva ndadzika ndandisi ndoga ndo chimwe chokwadi chandinoda kuti chinzikwe munhu andakatanga handaigona kudzisa injini harisi duru injini yechiguruguru 1100 handaigona kudzisa ndisa pamba pasina munhu andakadzisa ndikaona kuti maiguru ava ndibva ndavakumbira maiguru honai ndaita emergency vanhu vari kuti tatakaita joint venture yeinjini chiguruguru ndechemumwe njanji ndeyemumwe saka vamwe vese vatonzi tora zvavo injini yangu ndiyatosara saka emergency ndatoita ndokumbira maiguru mutichengetere zvikanda maiguru no njenga chinhu chako chinoda kubiwa iwe ndanochisa kunze kweyadhi kunze kwemusha kuchinji house ndikati maiguru zvingaita here kuti ndiri uchibvisa kunhu kwandiri uchihira ndichisa kuchinji house mama diki kuti ndichisirawo pamunodyira vanhu umu zvikanzi zvakanaka asi injini yako njenga imbori yani zvakandibvunza maiguru ava ndikati no injini yataisenzisa kuti ndeyasekuru vangu vasouth africa asi iri mumaoko mangu zvikanzi ko wadi kuitengesa ndikati handitengesi chinhu chamai vangu sekuru vangu ndimai vangu inini kuva nacho kundisira kwakandiita zvangura kuti zvaichabudisa injini kudya kwacho kunachengetawo vana vangu inini handigoni kuti ndidero maiguru vakazowirira neni kuti ndichisiya injini yamunodyira vanhu muyamuya vachibva vandipa valid for 3 days kuti after 3 days uya utore mudziyo wako ndikati pakanaka maiguru matondibatsira chibva tatekaidzana nevamwe vakomana vacho vaivapo nemamwe mareferensi emafoni atigona kuti tifone pavanhu vasipo zvingonzikwa sekutsanangura kwavari kuzviita ndichibva tatekaidzana nesimbi yaya chibva tasiya mupi muyamuyawo kuti mablue tens ari kushanda mazuva ano matende eblue ayaya chibva tatora tendi yaya chibva tarepa injini yaya chibva tasunga newaya chibva tawirirana maiguru rikaimbopinda muwaya pangori panext ndosenzira ndikapinda mubasa zvakanaka ibamunini before that 3 days amaiguru ava vaiti kana iri saturday sinzi vachigara kuno kwachakonda vaibva kulex vobva vauya kuweekend kumba kwavo kuno kwari kutaura kuti vaigara murume wavo asi inini chakamuka chondishamisa sunday yacho kuseni pavaifanira kunge vasipo ukuku ndakaona nemurume wavo aripo hazvina kunyanya kunditira zvinyuwani nekuti pamusha ndipavo ndikatotaura nemurume wavo vane sinuka akatondibudisira matokeni ndikatotamba naye zvakanaka mushe mande makuseni ndopataingomukira ndopatokwereta sadza ndopatowana zvese vaitipatisa zvakawanda zvokuti maiguru ava mupenyu vanga vakandikoshera ine ndaivatendesesa ende nhasi ndichikuvatenda kwete danho ravava nestage pazvava mande makuseni ndakabva ndawanika musha wese hapana munhu kana wakubvunza hapana kana injini yacho hapana ndini ndakadaro kana kuti vakazondishaiwa ndiri pasi pemugodhi vakafunga kuti zvotobva titekeze tisiye taisa mushopu izvo ndakafunga inini anovabikira sadza ndiyakaita the first munhu tangazosvika pasini paposini pavo nemwana wavo mukomana mwanzi maokomo hamudiki zvake vachibva vasvika paipa handagona kuti rambe ndakanyarara ndichimira kuya ndakavabvunzawo sa ivo vandairarama navo vachipakurira sadza maiguru zvinhu zvakamira so mudziyo diyo vachengerwapo mungaziva nezvavo here zvanzi ndakabva kuno kufriday kutodzoka ndiri ndinhasi mande makuseni kuma 11 maiguru vakabva vasvika vaine rori vachibva kunohodha maiguru ava pfupfuru vasvika nerori pakepa handakatora nguva ndikandionesana maiguru kutaura chokwadi ini ndaiva pagadziko kwete kugumbuka ndoda kuti kubiwa kweinjini haraiva dambudziko kwandiri kuna mai ava nekuti tasina pata takasainirana kuti chikabiwa tichadii asi kuti ndinyararezve ivo vasvika chinhu chisisipo hazvaikwanisika saka ndasara ndapamupata ndakaita pana maiguru ava maiguru angu ari mutakishop achitanga kutobvunura zvinoti vachiisa mashows ndibva ndasvika pana maiguru ine kunze nepakaona no maiguru muri sei maiguru muri sei respondi yamaiguru yakatanga kundikahadza asi maiguru ava shuwa tatine ukama hwekuzivana pakuita kwataita mazuva ose maiguru muri sei maiguru akabva wawedzera volume yeredhiyo indiri kuzama kuti tionesane nezveincident yechinhu chihombe chashayikwa panzvimbo maiguru akabva wawedzera volume yeredhiyo ini ndakadaro kana
zvorivizvi ndichibva ndakangobva pashopawo ibva ndine pachimukwakwa panix pamutasapo ndasvika ndagara hangu kune umwe ndagara vakazouya pandiri after 30 minutes vamwe makomana vandinavo varipo panapa vanogona kutsanangura ndikuti pupurira zvinhu zvivaripo mamwe mafoni atogona kufonazve aripo vachibva vazouya pandiri saka nzenga kuti ndindakabai injini yako here ndo muromo wasvika pandiri vachitaura maiguru ndikati aiwa no maiguru handisi kudaro asi shwiro yangu yakati kuti tionesane kuti sinzi chinhu chashaiko tochitangira papi kana tichinisa mapurisa toripota tichiti chii tikatangvachibva vadzokera vakagumbuka maiguru ndibva ndasara ndakadiwa ndakanyarara nguva ini ndoshandawo nguva dzekudaidzwa mabasa dzokwana ndakazodaidzwa kuenda kubasa togona tikapinda nhasi tingabuda mangwana manheru tapinda nhasi mangwana aya takaswera tiri kubasa tobuda totenderera mukati meyamwe handida kuwana mukana kubuda kunze kuya kuyawo ndichizonobudaini kunze ndakanzwa zvinzi murume wangu yadi washayika apa hatina tataura nezvenhau iyaya kuti takasindira mberi tichiti shoko ratofamba futi radi ranzi vami washayika wazodzwa kunhamo varatora mari yavo isu tikatoyawo kunhamo kuya tikatodi tikatoita basa rakabatwa tikadzokera uko tadzokera uko maiguru ndikatonabata maoko amaiguru takazoya kwachakwenda papari panhu papakaunganiwa toti nematambudziko zvindakatoita namaiguru zvakawanikwa njenga so vachibva papera nge 2 days ndichibva ndazovatumirawo mukomana watoshanda naye ndikati no ndanondioneserawo maiguru mami kuti zvananzvenga ndachikumbira kuti pasaidi tizomboonesana kuti asi tingafambisa nyaya yedu sei kuti tiripote namapurisa because ndaimhanya kumapurisa pamwe zvaizopindisa maiguru bhisi ini zvese zvindaka namaiguru ndikachindanovaonesawo kuti tochisangana sei maiguru anakwanisa izvozvo pakabvaita 2 days tichibva mari zedu dzotobuda dzemukati mari zedu dzobuda dzemukati maiguru akabva vanditumira muramu wavo asi anotungamira kubasa asi anambobvira andinifuma nyaya iyi akagumbuka akazara achida zvokutodona neni ndikati anovasha iwe poungotanga wakadai inganonitungamira kubasa mazuva ese pati patakambokosherana here zviri maringe nebasa zvanzi hapana ndikati kuinda kuzongouya wakachaja machajira akadai kwaiwo maiguru zvauri kuti iwe ndio wakasiyiwa uchiona nezvepo vane imwe nhau here yanga akambokutsanangurira kuti no mukoma uya aizoshaya ndandine nhau nanzvenga yakatikatika zvikanzi havana ndikati handomamira zvazvakaita shamwari zveshuwa $4 yavo ndinayo asi nditoti ndikatopiwa apapo harisi dambudziko kuti ndina maiguru tingagona mazwi akazotaura akati wakataura ndo acho andiri kupikisana nawo zvangu chose kuti handina kutaura matauro akadaro pamusoro izvi ndofunga ini ndakabva sematsananguriro andaita kuti aripo foromani varipo ndiye akatozondibata kundiitisa kuti chinyararai maiguru uye akabva atuma shamwari yake ndichichema mushopo shamwari yacho ebva ndati gule nyararai tinozvipedza inini ndikuda mbodzokera pamurume ndanzwa inini tsanangura zvakanaka kwazvo ndo zvakamba uchida unofunga kuti usabvisengere dare kana kuda sei handiti kana ndagumburana nemunhu yangu zari pane chinhu chaitika panapa pawainotaura nawo hapaitaurika zvokuchaudana chakatotanga amina hapana zvokunangana izva kuna kutaura kwete nyaya yakagairirwa pamusoro yevadare panyaya yakagairirwa iyi zveinjini yakataurwa yekumashure ndakangonzwawo dziri nyaya handina kunge ndasvika ndichinzwa kutaudzana kwavo chandakazokwanisa ndechekuti isusu kana tichivhura ofisi yedu ichipa vashandi mari ndinodaidzwawo kuenda ikoko kunobatsiridzana nemuofisi nekuzoona wanenge wane chigwireti nevamwe vanhu ava mai wane shopu yavo ini ndine yanguwo futi nevamwe wanawo mashopu kunze kwegedhi rekambani saka mashopu aya vanhu vekunze vanopinda mukati kunotora mari dzavo imomo vanenge vane zvikwereti ava bva vatondiudza kuti ndinoda kupinda imomo mari yakubuda ndikati pindai bva wapinda pakutukana kwakaitika ndakanga ndiripo zvakaitika ndezvekuti ava vakomana vane murungu wavo wavanoshandira vakapiwa mari yavo
wabva waenda kwavanogara, vane makebhini anogara pakambani ipapo kwavanenge vaenda. Saka gedhi rinoshandira ava nekunogara kwakasiyana. Ava vakanditi kangara ndasiya vanhu vangu vane mari dzangu, ndiperekedze ikoko ndinoonana navo vandipe mari idzodzo. Bvataenda ikoko bvatasvika bvatawana vokutanga bvaatipa. Taakuda kutodzoka uyu ndasina kutombomuonawo paanga ari. Bvamuona vakanditi njenga ndokumbira ka $4 yangu. Uyu akango 10 akadzoka. Isusu iwo wangwari kunzi kwaya street mukati mewaya. Achidzoka akangowasha udhaka 1. Akangowati inini musandijairira nekuti $4 yenyu muruda kwandiri haenderani neengine yangu yamakatengesa nemurume wenyu imimi. Engine iyo zvikanzi engine yangu haingaenderani ne$4 because nyaya yeengine tiri kuenda nayo mberi imuda $4 kwandiri haingamboenderani neengine yangu iyeyi. Mukada kuramba muchitondikonzeresa nenyaya iyo ndakatotsamwa. Saka pana ndakamira ininika iye ane vamwe vake vaanga anawo futi kuseri kwewaya ndiri mukati nevamwewo futi. Ndakangomirawo ndine murungu wavo ndoona ndakatomira naye pamota pake. Zvikanzi mbuya imimi nyaya yenyu ndakazotoifambira ende itori pachena kuti murume wenyu nemi makatengesa engine yangu. Ende ndakazongofambawo kwandakaenda ndikaona ndizvo zvechokwadi. Ende murume wenyu wacho kutokutaurira dai so ndichiri kungori ndakatsamwa murume wenyu ndakatongomuti zvingoenderana neengine yangu kana isingadzoki asadzokewo. Saka ndizvozvo here ndikutaura zvondoti since ndisina kuyawo ndega tingaita kunge ndoda kunyanya kuda kuzvimirira ndine vandinawo vaiva pachitiko ichocho. kuteerera nayo chambo wanga wakateerera murume achitaura apa pari kudawo hungu kwete zvaakata ndati ndizvozvo here zvaataura uyu wazvinzwa kawanga uchizvinwa kwete hazvisirizvo pauri kuti hazvisirizvo ndopapa pose paruzotsanangura iye oti ndakazoti ndini ndakauraya murume waambuya ava iwaya mashoko ekuda kuti nhau yacho iyi. Asi wabvuma here kuti ambuya vachiuya kwauri vachitaura pekuti ipapo ichokwadi kumberi kwazoenda nyaya kuchinzi ndakazouraya murume waambuya. ndakufamba muchana kuti vanhu vese vari muno vakateerera murume vateerera murume achitsanangura. Tiri kuti isusu iwewe uri kuramba papi pane zvataurwa nemurume? Handina kubudisa muromo wekuuraya wekufa kwemurume waambuya ava uye kuvachisidzira nayo iwo ndigona kuvauraya zimba rakadaro irani. Hauna here kutsanangura kuti ndakafamba? Handina kutsanangura zvo zvakadaro kana kufamba handina kwandakafamba. Uchiti chii? Ndakavati komuko ndibvunza $4 yenyu sati ambogara kana pasi kuti tionesane nezvekushayikwa kweengine yangu inga ndakatumira ishoko nemunhu wani kuti maigura yatimbowonesanawo shamwe mumira iwe vanhu vari muno vanenge vakateerera usafunga kuti tiri mastupid hatisi. Nyaya yekutaurika yawabvuma iwe ndeyekuti imi mungatondibvunza $4 inoenzana neengine yangu here ukazivhuma muno zvino wakuchinja futi. iwa mashoko ekunge vanhu vakagumbuka vose maigura anga vakagumbuka iniwe pamusoro imamo imbomira manyaya $4 neinjini zvanga zvasangana papi amai avadechiperechawa kwamuri imimi $4 zvisinei neinjini imi makupinza injini mukati zvanga zvapinda papi ende amai avataura kuti ini ndakanga ndagara ndatoramba ndichengeta injini yenyu imi moga ndimi musina kunogona kuti amakapa futi injini yemakada kunetsa amai amu ipapo futi kana ivo amai ava futi vagona kuita metsi futi ngatireke kuzviramba izvo zvese ngazvida sei but tida kuona kuti munhu ari kupa scapegoat ndiye upi kuti abude munyaya. Uyu akataura mashoko ko amai ava sasina kuita shungu mukomana uyu paakava first day vauya nerori uyu achiti gulesi ava vakamuigino vaigino here ari kutonyepa ipapo aiwa imi amateererai mauya nerori imimi mukomana uyu kuti gulesi vatimbotaura imi momuigino andizvozvo mozomuteera chii changa chaino back of your mind vosi tofanwa kudzitarisa nyaya idzi pano mwana unoda kutora advantage okuda dara achida kuvhara nyaya
kogoita mumwe futi ane nyaya yemukadzi uyu but toti kana masvika munharaunda hapana chinhu chisina basa, hapana chinhu chemunhu chisina basa. Ava vakutaura nyaya yekuti ndakanongwa yemurume dzakazodai akandiurayira murume, asi havasi kukosheswa kuti munhu akanga ane mudziyo waida kuprotect. Inini chandandingoda kukumbira mama murume anga achidza chokuti uri kutenda here kuti amai vakakutaura kuchengetedza mudziyo wako? Ambomira ndikuda kungoti andipindure pa ndichisvika nemudziyo ngati uri kutenda here kuti paukauya nemudziyo wako amai havakakuti chengetedza mudziyo wako? kutaura kudaro vakataura kudaro chibva ndaendera mberi nekukumbirana navo vachibva vawirira neni handida kusiya zvekukona navo. Iwewe kana wakangaona kuti environment haisi kuita amai guru havasi kubvuma, wakadi kuchinja nzvimbo kwese zvinhu zvose zvaishanda mari mambo. Ndichitosvika pamba pamai guru drive wacho anga auda kuti ndiovercharge achiti ndaitofunga kuti kumusoro kukwana mutasa, saka ndatova nepressure yekuti dzisa engine zvokuti pakusazitenda here kuti amai havakakuudza kuti shamwari mudziyo wako wehongu nzvimbo ndotenda, asi unochengetwa newe, ndotenda. uri kubvumira? Wakaita here zvakatorwa naamai vakuti chinhu chako chii chavati ndakupa nzvimbo chete asi ini kuchichengeta handidi? Wakaita here? chigara wakagata chinhu chako gozi amai vakabuda pachena kuti ni chinhu chiwachisa asi handizii chachichengeta chiripa chengeta chinhu chako, saka amai apa nyaya yavuna munhu bhozi wakabuda Friday wadzoka Monday ende wakabudzoka vane rori yavo Wakabuda Sunday, wakamuka Sunday makuseni varipo. Zvokuti amai vakabuda nguvai kana kuti vakabuda nguva yazvina basa, kuti amai vakanga vamudza zvinhu pachena kuti inini handichengete chinhu chandakupa inini ground kuchengetera chinhu. Makateerera amai vakataura pachena kuti uyu akava nenjini yakati iwe injini yako zvakuiswa Friday ndinobuda, ndobva ndaenda Saturday ndendisipo, Sunday ndendisipo, but mawachisomo munofana kumurarira muchichengeta chinhu chenyu. Vakatenge vatotaura kuti semuchinja usiku pana kanzi muchinda sezvokuda kuziva kuti zvitora nokukurumidza chiise muchinja usiku. Inini handisi kuda nechinhu ichi chinozondisungisa. Vakataura paya kuti chinhu chako handisi muchinda pano wozogara wega muridzi. Ende papa ne 2 days Ndokumbira I'm sorry. It's all right. Tine vauya ulautibatsira ndima nani ndimuri chiyapo. Alright. Kouyu otaura zvamuda kutibatsira nazvo. Tichitangira vanhu vazhinji kuvandoshanda naye vashanda tose iji takadzika nayo goro tina nayo kutakishoni yamaiguru apo tichiva vana vaiguru vakasi kutaura navo zveshuwa maiguru vakataura sekutaura kwavaita kuti madi maisa kunzi kwechivanzi sevanhu vakunge vachibva kudambudziko kwataibva takataura navo kusvika maiguru atisai injini iripai dhuze ripai michikicheni chigadzirwe chodyira vanhu tikatsvetawo injini saizvozvo mashoko anotaura maiguru zveshuwa kuti mazuva akati tiiti zveshuwa vakataura toenda pachikamu chekuti ndikudzore mashure ndinoda kufamba newe zveshuwa vakataura kuti Friday Saturday Sunday nendisiku aiwa kwete kundendisiku vakatipa period sechinhu chavaiti izvozvo period iyoyo yemazuva ayo. Alright, period yemazuva wakati vakatipa period ndokupeya mazuva matatu kana Iwe uchenjera kuti unotenga mhosva. Ngatifambe naitemo ipe nguva iwe madaro vakupai maconditions makasiya chinhu chenyu nokutenda kuti chinhu chiri pakachengetedza. Ndoda kudzoka kumuromo wamai kasi chengetedzai chinhu chenyu. Ndoda kudzoka papoint iyoyo. Ndo zvamakaita makachichengetedza zvishuwa, makachichengetedza zvishuwa, makachengetedza saka chiri kupi? Kana mimi madhays aya makafamba nenguva zvakanaka, ini ndikufara kuti chiitiko chikaitika hapana pawaimisa everything. Zvinhu zvaifamba nei gogo kana kuti sisi
Sisawa vakati ndokupai mazuva mangani matatu kana mana mana ungomuswechipa mngwaya nacho ungomuswechi ngati mudziyo ungomuswechi kana uri musi wechina china semazuva mana Friday amaibva wauya kunoku havanga varipo mai vakatomuka nzai mambo vakazobira muswechi ndokumbira kumbotsanangura ipapo pangajambika alright mai musi wesande nemurume wavo uya vakamuka variko kushopu vakamuka variko kushopu musi wesande saturday maiguru aiwadzotobuda saturday vodzoka manje nemaorders avo asi ipapo sande yacho murume wavo wacho akabva amuka achitoriko vakatonitambisa sinuka varume varipo ava kune vasipo vatikafonera izvi zvanongotsanangura zvandikutsanangura izvi kuratidzatifambe chese iwe ndakupa mukana vandikutaura nauyu ndakupa mukana iwe mbozvitsanangura katimire newe ndinoda kuti mufambe nemurume wavo iwewe chinchasiyiwa ichi chikazi chengetedza chimukazeboka ichi leksi nembiri yekuba zvinhu izvi handiti zvinobiwa wamaida kuti achengete musi uyu ndiani achichengeta mamuri 3 ndafara nemamuri 3 wamukapa mukana wokumbo chichengeta ndiani chinhu ichi Naupindura mubvunzo wangu. Ndiani aichengete ngazi wamakasiya kuti achengete chinhu ichi ndiani nokuti amai avanga vakuudzai kuti chinhu chenyu chinoda munhu anochengeta akati watanga takasiya panguva papasina taikuchinja makomana nguva tarisa chinhu chenyu ndobva mazodzoka pamaona chinhu pasisina anomhosva ndiani machinyana muri sei anomhosva ndiani hapana saka mazuva toda kushanda nawo panapa ndekuti imimi makazo mashoko amai avakwirira ndekuti uyu akati ndinekauraya murume wenyu imimi muchazora muchiteera kasi ndoda kuzoti icho chikafamba sei bozi kana ukachibaka tochidzorera kuti amai avapone varege kufa iwo haudi uda kuti vafere saka muda kuvasunungura saka chinhu chinoda kuti chidzoke muvasunungure bho zvinhu zvese zvinoitika iwe uripo ani zvinhu zvese zvinoitika iwe uripo ndizvozvo taura shamani asanapedza newewe kutozosvika mudziyo tatosikuona kuti haukoma kusei inhau yekutocheka yakatocheka apo pataidzoka taidzoka patotitanga taivaona saka chakazosvika nguva yefungwa kwakwewo mudziyo wakasheka usiku saka orit amai ava usiku pamba nani pakati penyu aichengeta usiku iwo pamba nani aiwa apamba sina munhu saka kubiwa kwechina kuna mhosva saka orit chazoshaika mazuva chashayika ina kuswa pa mhosva koma akazoenderei muchichibvunza futi aiwa hatina kuenda tichibvunza nauyatunza kunomaba ndopakazosumuka muromo waitukirwa amai ava ndopandikudzokera ipapo kuti mamusingaramba kutora nyaya yechinhu chabiwa ka chamusina mhosva nacho mochitora semhosva mangofa kwapa $4 yavo morega kutaura muromo iye mukomana atizotaura achitizonini akatituma munhu ndichiitira kuti titaure pamusoro pechinhu chakashaika aiwa ataura ndiri muno saka uya aizoda kuti ataure nyaya yei pamusoro pechinhu chakashaika akabva ati ndosaka ndatumira munhu ndakazoona gulezi vakuuya vatuma mumwe wavo akashatirwa akutaura nyaya ichi ye$4 asi munhu endoshanda nani ndikashambiswa pane pandikambonetsana newe here andozvataura koyo kana wanga usina problem wakadii kuti $4 yezo $4 but muzaya maiguruka kuti anhu audzikisa mafambiro echinhu changu kuni kwakatouya maiguru uyu mukomana manager ndopavataura kuti mashoko ekutuka uyu akatuka ndiripo kuti handingakupe $4 achitaura mhavhu mazoamba chiripo kure but pokura ita zaro zvekuti hapabvumiki ko uyo awiriwo apa inini kuuya kwandaita panapa
andakukudaidza naida witness manager kwewe wawirirei ini ndauya ndakamirira hangu mashoko akataurwa namaiguru vane mukoma chindiudza unoziya inini maiguru vakati kune mukomana uyu mari yangu tiri pageti tichitobudawo tisi pageti nobva vati mukomana unobva ati nai maiguru munondibvunza mari here ini ndichitoone budo riri mwoyo mangu saka reinjini iyoyo saka nobva vaida uyu ava nobva vatendereraadzoka uchataura zvako tina maiguru ngomire shamwari uchataura zvako vane budu rumorecho $4 unofunga yaenzana noinjini kuti uyu anobunduro kuti mandibvunzire $4 chikwereti ndinobunduro injini yangu $4 dzinoenzana neinjini here zvachitaura enda hako mberi saka ini ndaona maiguru nakomeni ndakutoti ano maiguru handiti maiguru chiregai kupopoterana nani amaiguru apopota ndiyo yapopota vaitokana amaiguru aibvunza chikwereti chavo vaida chikwereti chavo but aipopota ndiani kuzopopotera uyu vachiti ndikuda mari yangu vaita mari yavo uyu wachiti inini ndinotori nebundo riri kundirwadza reinjini yangu kubva kunani saka indakazoona vakukandidzana maiguru vakutikanda matombo vachida kutema uyu ari kuseri kwewaya akanga ati kudii ipapo ini ndandaune uyu manje forumani ndomba ndati donzeichi donzei maiguru vapi ipapo shamwari uri kutaura zvinhu zvakanaka sei because zvataurwa nafomeni zvataurwa naforumani ndozviri valid imi mizvamuri kutaura izvozvo otherwise hazvina nebasa rese because uyo abvuma zvinhu zvake but makuda kutry kumuprotecta zvisirivo otherwise muda kukanganisa nyaya zvawakutaura zvematombo zisi uyo anambotaura kuti akakandidzwa matombo iwo ndiwo wakutotanga kutaura nyaya yematombo namai makandidzwa matombo pamusoro imamo makandidzwa matombo here handina hamuna asi kuti nini saka iwe hausi witness chakazongoitika ndechekuti ndandine mumwe futi mukuru wepabasa pedu akangondishona akangondiudza anzwa izvi akangoti ndakutopinda mumotongo budisa vanhu kunze kwegedha oro vanozotinetsa panapa andawadhonza ndindakakwanisa kubuda nawo kunze tatokanda mari yangu yese vangu watorasa nebhegi ravo vandatowadhonza kuti vabude kana ini ndogona kuurayai ndozvaakataura ndizvo iye anga aripo uye anga aripo shamwari yake ndiye waakazotuma iyeyu akazomutuma iyeyu iwe sumukayo uyu asi pane zvese uyu aitokumbira ruregero aikumbira regero akauya ndichichema mushoko achitotera abva kundiudza mashoko aya nditi akabva auya uyu amene wanga watuma naye zvanzi Gulezi chinyararai mushamwari yangu yakanganisa chitiregererai uyu ndozvaitaura nemuromo wake uyu anga aripo garapa padhuza iwe garapa ndichakuda akakonzeresa ndamai ava here kana kuti ndiwe nokuti amai ava vanga vari kumba kwavo iwe ndobva wafunga musoro wako kuti ndida kuenda kunosiya zvinhu zvangu pana amai nhingi ndobva vasvika bva vakutambira saka akakonzeresa pandiani ndiwe here kana kuti ndamai taura ngazvakapuza ndiwakakonzeresa saka honzeri ndiani amai avo tyika manje kureva $4 yavo nokuti iwo wabirwa injini inini chakaitika mambo ipapo ndoda kuti ndipapindure inini handina kurambira maiguru kuti vabvunze mari yavo kwanzi kozvogodoro vaitaura kuti ndine godo mumwoyo zvanga zvauya papi pa$4 handina kurambira maiguru kubvunza mari yavo asi kuti zvinhu zvakaitika same day izvi vanditumira muramu wavo takaonesa tibva tagara pasi achibva ndipa zuva ramangwana kuti njenga zvotochiita isusu mangwana tochiuya togara pamusoro pamwe chete inini maiguru vangu newe nemabhuru ako tionesana iwe orit chama tikatipedza nyaya incident maiguru vangu kuti achindiona shuwa vakavakasa asi marina sati atopiwa waneni wacho maiguru pakabirwa chinhu nombavha makazviona pamusoro imamo handina sanganai nomubvunzo wakwete hamuna kuratidza kuti hamuna chokutaura pamuri kumbi ndandiri kuno kwachakonda murume wangu aitorwara
ndatoza kuona ane godo tazi murume wa mai akavaona kashoko kumupasi wa injini murume wa mai akakusvika pachipapa aiwa nikuti ndipapo anozochengeta no kubva pekutanga kana mambobatawo matsinangura aita hatina inini ndoonesa maiguru ndashayiwa mudziyo maiguru akanditizve baba mimi vanga vachitovava kuti sei wakazokwanisa kuti usiye mudziyo uyu kwandiri inini munhukazi asi zvekuseni kwacho ikoko baba mimi vaya ndo vangabva kundivhurira sinuka yavo matokeni tichitamba navo asi zvemurume wacho ndiye akandihana chakanditsanangura pamusoro pekutadza kwandandaita zvekuti angosiyane aitopinda neukoti kuti uri chikomba chamai ako ndokuti vakataura nekutadze kuti murume akasipo iwo ndiri nemhosva dzaunofukunura dzakatinotoonyatsoona iwo ndogororotore chikomba chamai ako kozvasanokadze kuti murume akasipo wakutotora makondisheni ekutoti murume akatamba nesimu ei akazotiti ndindakazokuuraya pamwe wakaboyoga mishini yako wakutozoonesa aura ingachipedza inyaya iwe mashoko aya nyaya yakwirwa dare tazongobata here nyaya yakwirwa dare ndeyekuti amai avo pane zvakaudzwa nemukomana uyu svika murume afa ndizvozvo iwe shamani murume wayo akazotaura mashoko aya nditi ndiwe chapupu chacho ndiwe fomeni wako ka asi wangu aripo asi vanotungamira vamwe toshanda navozve asi anga aripo pasikaitika kusaziva se panhu vaiita kutaudza aina ndakumuona amai munodei kureva nhema angu inini uda kufamba here nemurume uyu pamusoro ichangamira inini ndine hama dzangu ndine amwene vangu ana bankuru chinhu chakati kachamadza bhozi murume wangu akafa zvisina tarisiro sematsanangurira akazviita kuti akafamba takaba chinhu kusvika murume wangu afa uyezve imi muchafa uyo anga aripo ndinoda kuti iye atore ng'anga yake apa nehama dzemurume wangu apa nedzangu apa wochindiudza iye kuti paakafamba achienda kung'anga yake ndoye yari akauraya murume wangu because inini akanditi uyezve ndino here makaba ndo zvandiri kuda makasiya kubaka because inini ndakashungurudzika ndakasiyirwa mhuri ndine vana 4 ndinoshanda kukumbirwa haisi mhosva ende ipapo pacho parotaurazinzwa mai ndati muda kufamba iwe shamani uda kufamba here namai wapuruvhundira ndo wakaba sezi matauriro wakaita kana kuti uda kukumbira ruregerero soro ichangamira ndingatanga ndakatokumbira ivo ruregerero nekuti kwandakafamba ine hakuna taura chokwadi pamberi pamwari ende handizikana kunofambwa angari mazwi chete ndo andapikisana nawo zvese zvavasanangura maiguru ndizvozvo asi zvekuzoti ndakauraya murume wavo wakadaro maiti wakadaro ndokuchacha mambo vabvunzwa amai vabvunzwa kudei amai vakati ndida kumbori ifambe yasonbori zvakamira sei panyaya yangu handindochoka iwo waugumira mambo wauda kuta mapangano mahistory iwewe wakakanganisira munhu handiodaresi kutoti wakakanganisira munhu ndo pawabvunzwa namambo ngonanga pavari uda kufamba here kauda kumbeoregezera uchiti kudii mazwi ako acho ichina wakumbeoregere ugama apa ukumbeoregere wozonga kukupe ndikumbeoregeroka ndorwei taurisa maiguru ndokumbira uregerero akushayikwa taura mashoko kurarama kwangu nemaiguru vachitanga kuzivana hatina patakamukwesherana pekuti kana zvingati musi kana musi mwe chete usiya kuenhau yedu iyi mukumbira uregerero wei ndokumbira uregerero kuti mararamiro atachiita tisava nemunhu ane ukumbira uregerero kuti kudii mubvunzo wachifisangana nawo ndohweirogerwa uri kukumbira ini ndanda kubatsira munhu kana une mashoko awakapotsa kutaura uri kuziva ataurwa napfuma mwako ndowa unofanira kudzongoza iwewe nemuromo wako nemazwi aya ndakataura aya ndiwo andikukumbira ruregerero bhozi akasabuda takona nofamba takutopai munhu wamunofamba naye mazwi ako atauri awakaita kuti avazokwira dani mashoko andinodauya kukumbira una maiguru
ndekuita kunge ndofungira kunge ndivakaba Wacho atauri. ndakatadzira na maiko Atauri. Pamusoro imamo. Ndoda kumupindura akapfuga. Aiwa. Takamadza zvangu. Taurisa iyo munyingina. Naye muri kunzwa here. Chigara apa shamari. Ndikupe ene munofamba. Ndozva muri kuda. Tokupai mupurisa wokufamba naye. Hausinzwa shamari. Tokupai mupurisa wokufamba naye. Taura. Hausa kutaura. Taura zvara kutaura. Zvakati maiguru ndokumbira ruregerero pakutaudzana kwatakaita kwose. Kutaudzana kuti mashoko ose. Kuti kudii. Kuvamanikidzira kutadza kwabhadhara $4 yawo nenguva. Nokutaura kuti kudii. Mwoyo wangu Nokutaura kuti kudii. Ndakavati maiguru hamungandibvunzi $4. Iwe shamari, wakasataura ndokupai mupurisa. Akaita nyaya iyi ndiani? Uya shamari, famba nevana. On his expense. Ini ndakuti ininika kumbira regezo. It was easy kumbira. So wakataura zvese munhu kwa. Chete. Bozo wakafamba, wakaoneka kunzi havana mhosva. Nomuno mudokuru mombe ngani? Nhatu. Saka kumbira regezo. Chiti hatisi kumanikidza ini. Unogona kubuda kana usingazivi. Mambo, ruregero rwezvandakumbira ndizvandatsanangura. Kwazoendererawo mberi kwekunzi kuuraya kufa kwemurume wavo nethreat yekuzovauraya. Izvo zvinhu zvandisana chete. Asi zvekuti vachindibvunzawo mari yavo shuwa muromo wekuti mungandibvunza $4 here ndizvondikumbira ruregero zvaunoziva. Chikumbira ruregero zvaunoziva. maiguru ndokumbira ruregero ayo mashoko ekukumbuka. Ndaipikisana nezvechida $4 yenyu. Ndikati mungandibvunza $4 yenyu ndichidawo izvi. Kufungira ikoko ndikwandokumbira ruregero kwamuri maiguru. Kutaura kwemunhu anga akabatikanawo ndokumbira ruregero maiguru. Wazopedza kuti semunhu anga akabatikana chigara akwa. Mama, ndikukumbira kuti ndikuudzei. Inini kwandogara uka kumakorokozi. Izvezvi handichazi safe nevakomana iva. Because ndine makastoma akawanda andoseva. Vakufamba vachitaura kuti inini ndiri mbavha. Maiguru anoba. Iva vese vakomana ivavo neshamwari dzake. Vari kundithretena. Maiguru, matambira ruregero. Regero hongu hangu. Matambira rabasa rangu. Iwe chiuya iwe. Chiuya. Sotsi. Garaya. Pamamboka tinoda vanhu vanongadaidzwa munyaya. Kana tazoti witness. Makaona asina kudaidza witness, hatikudei. Hatiti vanhu vanodaidza vatambi, pasi vatambi. Kuno kuti unodaidza kubata nyaya. Zvino munoda kuzvipinza munyaya. Vaisi nembudzi dzava. Hamusine dzibodzi. Wachitanga kutaura ndakuudza kuti kutenga nyaya yake. Ukuzoramba yaenda manje. Alright. Zvapera chama. Wazvinzwa? Unoibhadhara rini? Ini vaise musi wa8. Mbudzi inoita $50. Kana usina mbudzi. Isusu mudare rino hatina kuti injini haisi kutsvakwa. Unopfuurira mberi kutsvaga injini yani. Katsvagiro kwauri kuita ndokasiriko. Hatina kuti isusu injini haichatsvagwa, hazvisirizvo. Injini yako ngairwa sei nani? But inofanira kutsvagwa zvine nzira, noti kuzora kana kufungidzira. Kana usina kuona chinhu, usafungira. Isa ripoti kumapurisa. Asatapedza. Nai mama, murikudei kuna mukomana. Akasvibisa zita renyu. Munodei. Pamusoro imama. Akasvibisa zita redzinza. Kozi inini uyu akafa haisi dzinza rangu. Amwene vangu varipo nanabamunini wangu, nanabamukuru. Ndo chifesana nemukomana. Kozi inini ndakatofirwa ndikurwadzwa. Handina 2 months ndaviga murume. Amai akangwarisa. Ndabvunza imini. Inini
ava vakangwara zvino imimika mambo ndikuru ainzwa ikamai hapana munhu anorwadziwa pamusoro isingaperi musaparadza nguva yababa imimi ndimi akagara ndimi akakwira darika seke mambo ari kuti zvake mosataiona kwayawira muri kuda chii makuti toda amwene nanani ndo vagara pabhenji apo ngaandiripe mombe ndaikuti murume wangu akafa zvisina tsarukano abva ati iye ndiyakauraya. Alright. Bhaibheri madzimaba anotonga bhaibheri. Bhaibheri rovha kuti kana pane asina mvura atadza ngaasumuke. Kana pane munhu asina mvura atadza ngaasumuke. Zvinoincluda ini, imimi naivava. Kana pane munhu asina mvura atadza ngaasumuke. Secretary, hamamvura matadza. Katitaurai mai. Mombe yakawandisa. Mashoko chete. Ndinoda kuchengetedza amai vati mulex vakomana vamakorokoza. Sata kuti ukama tokwadzidzisa vana vedu. Asi kuti vaite maenemies. Sazara pamai avo ronaka. Ronaka. Amai taura zvokuti murambe muno ukama nevana venyu. Ngachibvisa pano. Panapo. Kuda kwaripe yambwe. Azambudzi. Ambudzi ndio imafana msafariseni. Mbudzi ndio ndoti ndawaise mbudzi. Kweza chete kudai. Kuda kuzwa bogara. Toto adyira. Ngauti wasapine munyaya. Pape mbudzi vese apana. Iyo mbudzi. Uyo mbudzi. Ndedzenyu zisame. Dzatata. Dzakwana Mumbei. Wadzora mari yedare yako. Tapedza. Enototi mangwana cha mamanyi mangwana ndo achikwadi. Chino nokumbera regero. Iwewe futi onyepa iwe. Ndiongwa padhuze na mai inotota kumbera regero. Kurumidza tichipedza. Inosaina munyini. Saina chini. Saina mkuru wangu. Anonyepa. Vaise mswa 8 vesa. Vese. Sumuka akusema. Unaanza 8. Hapo sasa. Rati ndo madoni. Yeah,